Ladies and gentlemen, isusu vamwe tapedza kutenga mabhuku makavha machipi because takarongeka hatina kudya mazepe paChristmas tatagara takaplana ahead saka takutomuvha nezvimwe zvinhu zvakakosha muupenyu zvinova zvekuita neshoko raMwari tikati rega timboshanyira Apostles Nyake, also known as the hangman, vanohenga madhimoni. Ndinomboya Apostles Nyake pamune muchihenga madhimoni ndoona kuti zvinenge vanenge vachimanifesta sei? You are invited. Madhimoni hatimisi. Hamisi madhimoni. Aiwa, because mazuva ekupedzisira anaya mweya tsvina iri pabasa. Kune munhu anomboya here achiti I think ndine dhimoni ndokumbiroti mumbondicasta out. Ndoona ngewe vanhu vese vanongodzingwa madhimoni vasiri kuzviziva kuti anenge asingandombofungiri kuti anaro dhimoni. No, it depends. Kana wanga usina kugamuchira Jesu samambo namuponesi upenyu hwako. It is also important kuti as a believer you make it a point kuti paunotoenda kunonamatirwa kana kuchechi something chofana kuitika muupenyu hwako. Bozo ukaverenga Luke chapter number 8 inotaura chiti pane mamwe madzimai akanga achifamba naJesu vana Mary Magdalena vakatoburitswa 7 mademons. Saka nyaya yekuti usatsvage deliverance ndorimwe ritori dhimoni racho. Ndaona iye mukadzi yemubhaibheri ndiye munhu akazikanwa nekuburitswa madhimoni kuti pakaburitswa madhimoni tanga tisipo takazongonzwa kuti Mary Magdalena akadzingwa 7 madhimoni. But neyo madhimoni achinyanyobuda vakadzi sterekete. Inyaya yekuona kuti ari kumanifesta. Kunyanya kwakadzi. But madhimoni makuru amanifeste zvinoonekwa nevanhu. Madhimoni anobata pfungwa. Yesi, zvokuti varume vazhinji vatori nemadhimoni kutopfuura vakadzi. But they don't manifest. So sometimes women are receptive. Vanokurumidza kuda kubatsirwa. Vakange vadzidziswa shoko raMwari. Saka madhimoni asingamanifeste zvauri kutaura iwewe. Those are big demons. Anenge akabata pfungwa. Pulling down strongholds. Yes. Saka handizvere zvinoita kuti varume tikurumidze kufa, varume tikomite masuicide, varume tizongowe because tinenge tichitoti zvinani kufanana rodhimoni racho. Uye unenge uchifunga chikundinetsa maybe istress kana chikundinetsa upenyu kana chii, but riri dhimoni rakakugara pamba. Chinozoitika paya Satani kana achataka munhu pane zvinoitwa kuti zvigotaurika. Zvinonzi akafa nestress. But uri mweya utsvina wakazoya wakamanifesta uri mustress akazozvisungirira but pane power rinenge rakagara munhu. Saka zvinoita kuti varume vakurumidze kufa izvozviyazvi nyaya yekuti they don't open up, they don't share, they don't seek for help. But mweya waMwari kana ukakubata ukanobatsirwa unotorarama. Alright. Ko unhu unoita kuti madhimoni ndingoerekana ndanzi zigwane madhimoni anongoerekana ndangonawo here kana kuti pane zvinotovadaidza? Zviripo zvinoadaidza. Kune mamwe anoteera ropa. You understand, like if you are to read in the book of Hebrews chapter number 7 panotaurwa nyaya yekuti paitaurwa nyaya yezvegumi pataiswa nyaya dataura pamusoro payo yekuti Levi anobvisa zvegumi akabvisawo chegumi muna baba wake Abraham for he was still in the loins of his father. Anditi, but tinoona kuti isusu Abraham akazvara Isaac akazvara Jacob nobva azozvara the 12 tribes ndo pana Levi. Saka pari kunzi Abraham paakabvisa tithe naLevi akaita sei? For he was still in the loins. Saka unoona kuti kune madhimoni anoteera ropa. Zvakaita mweya yengozi yaya haitsvage zita, inenge itsvaga bloodline. Bozi anenge achitiwo pandakaurayiwa iwe there. Saka kune madhimoni mamwe anoitika nemaenvironment. Ukasvikawo panzvimbo ukaverenga zita First Samuel 19 pane vanhu vakatumwa kunobata David kuramatiza. Vasvika Samuel achiprofita. Zvinonzi vakatangawo kuprofita. Handiti so achizoteera akabva se atanga kuprofita. You see, vakapinda muSodhomu neGomora vakaenda kuGomora mweya manga mine mweya hongochana wangorimo. Zvoti vanhu vaitoda kubata ngirozi. Saka kune madhimoni anogona kuuya nenzvimbo
handiti iwo mweya wechingochana warimo musodhomo vakushava kuda kubata ngirozi urerotsa ngirozi zveshuwa pamataura futi ngozi idhimoni here ya ngozi idhimoni but hatisi dhimoni rakanaka here harisi dhimoni hakuna dhimoni rakanaka nenge richiuya kuzoita revenge richiuya kuzoita justice aiwaga jesu kandi anotiripira zvese you remember the issue of because tinoitika pangozi paya pakaurayiwa zita Abel naCain mwari vakati ropa rake riri kuita sei riri kutaura handiti ukachizoverenga kuna Hebrews kunonzi there is the blood that speaks better things than the blood of Abel kureva kuti ropa raAbel raichema revenge handiti you understand now we've got the blood of Jesus that is speaking for us ngozi chainotsvaga revenge but Jesus Christ, the blood of Jesus Christ is the blood of reconciliation. Saka imimi semunhu anodzinga madhimoni ngozi munokwanisa kuidzingawo here dhimoni racho rengozi iroro ngozi kwese kwandofamba ndikaenda kumatare kwemachifu ndikaenda kunonzi kumapostori ndikaenda kun'anga kuchipesana kwangoti mushonga wengozi babadziko kuiripa handitoona manje kwauri territory yacho uri kuenda kumadzimambo ndikutaura kumadzimambo kwakati handiti territory yacho yautaura handiti ndo zvavanenge vachibhilivha izvozvo but if you receive Christ as your personal savior ukagamuchira Jesu samambo namuponesi weupenyu hwako I mean Jesus is the when you receive Christ as your personal savior you have got the power to overcome avenging spirits. Tinotongokunamatira utogamuchira Jesu zvatopera. We have prayed for those people. Muonzwa, ladies and gentlemen, there is no need yekuenda muchinobhadhariswa kun'anga kana namadzibaba munobhadhariswa mari yamabhadhariswa then mozonobhadhara futi mombe kana mune mhosva makapara umba kwevanhu zvakangonaka kuti musike reconciliation kana muchingoda kuripana muripana but not for the sake yengozi handizvo ndezvekungotiwo takakanganisira mhuri but tirongotsvaka ukama asi kuita kuti munoda kungozi munogona kuuya tikaipedza kuno ngozi inopera naJesu but we also need to understand that the blood of Jesus Christ is the blood of reconciliation. Yes. You understand? Because chinoitika ndechekuti pese pane mabasa aSatani there is no peace. John 10 verse 10 wakaipa wakauya kuzoba kuuraya nekuparadza. Saka unoona misha inenge ichineswa nengozi yaya you find that there is a lot of division vamwe vanotsipika ngozi dziya vamwe vanoita zvavanenge vachiita but the solution is very simple. Bible inoti come to me all you are heavy laden and I will give you rest. Nyangwe zvinhu zvako zvakatsuka seropa ndichazvichenesa semazaya echando. Yes. Tikatende panyaya iyi yananda kuti titaure nawe Chegumi yanetsa ndona ana Apostle TF Chiwenga ana Chambwera nevamwe ma-new age preachers hobo vakabelieve now the grace and vabelieve now the grace we are no longer under the law and chichi vati tithing is also a part and parcel yemutemo kuNew Testament kunoko hatibhadhare Chegumi sana ziko kuti ndagara hedu mari tensikadotibvise muchechi tava tatofara. Chegumi imi munobvisere Chegumi? Chegumi chinobviswa. Any believer in the New Testament, if you believe in the New Testament church, tithe is there in the New Testament. No, I think chinoitika ndechekuti patinoverenga soko raMwari nekustada we need to understand kuti kana chiti Old Testament neNew Testament chi and tiri kuti isusu anditika tithe is not in the Old Testament. Tithe is in the beginning. Pakutanga. And let me give an example. Pani ishu yakaitika kuna, is it Matthew 19? Vanhu vakauya kuna Jesu vakati Moses permitted many to write a divorce a bill of divorce. And akavaudza kuti nekuda kwekuoma mwoyo kwenyu chichi
handiti but akavadzosera pakutanga kuti as it was in the you see. So tiri kuti isusu Abraham did not live in the Old Testament. The Old Testament came with Moses. You understand? I say Moses brought the law, and it tithe was added into the law. Ukaenda kuna Genesis and it ukaenda kuna Genesis 14 and it Abraham achibva kunokunda hondo dzemadzimambo ndopanosangana neMelchizedek anonzi the priest of the most high God akanga achirepresenta Mwari and it you see saka Abrahama paakabvisa chegumi chake anditika it was not under the law was not there. It was by faith. You understand? Saka I think vazhinji pavanobata ndepekuti handiti vazhinji pavanobata ndepekuti we are no longer in the era of the Levitical priesthood. And it allow me just to read this scripture in Hebrews 7. I want to see this very critical. Hebrews 7 verse 7. You note. Now beyond all contradiction, the lesser is blessed by the better. Ye mortal men receive tithe. Vanhu vanofa vanogamuchira chegumi. And it. But there he receives them, of whom it is witness that he lives. Even though it's not in the past tense. He lives. He lives now. Because he lives. And you see, he who lives now is still receiving tithe. Chakapera is the Levitical priesthood. Why yakapera? Jesus became the high priest in the order of Melchizedek. Dear Kunzi, now he who lives receives. And was better. And which one of unani they are not Arukupa my believers. Yes. There's also a misconception. Is it Malachi 3? Yokuti ndiye muone ndikasavhura mawindi ekudenga. Sometimes I will rebuke the devourer. I will rebuke this. We don't pay tithe so that God can rebuke the devourer. But it's also because such a condition becomes law. And we understand that. Abraham anakubvisa tithe kuti agorofadzwa. Ukadzokera kuna Genesis 14 yandakudzai. You realize pavakasangana nditi Melchizedek akaburitsa bread and wine. The bread rinomira Kristu, wine rinomira the blood of Jesus. Ndopakazoti papa idya iyi muviri wechingwa changu anditika wine iyi ropa rangu anditika is for the remissions of sins. You understand? You see, saka tiri kuti isusu panapa chinoita kuti ndibvise tithe is acknowledging that I am blessed. You okay. Are you going to feel blessed and it? Usiri blessed and it. Ndopa. Inyaya kuti uda kunzwisisa kuti chinonzi blessing chacho chi. Blessing is a spirit. Kana ndikati you are blessed. I'm not talking about the car that you are driving. I'm not talking about the house that you live. I'm not talking about your assets or the money that you have. Kana chiti we are blessed to kaverenga Solomon achinyora Proverbs 10:22 anoti the blessings of the Lord that maketh rich and it does not add what? Any sorrow. So blessing is a spirit. Ndo inoattracta zvinhu. Saka isusu vanhu vanovhiringa kuti vakaona munhu ane zimota rake ane dzimba dzake but some of them have got sorrow. So ndiri kuti iwewe you are acknowledging kuti pane zvinhu zvandawana zvishoma izvi is the blessing of God that maketh rich. You see, you will not fail to pay tithe because it's a blessing. You see, saka hatisi kuti handisi kubvisa tithe kuti Mwari vavhure mawindo. Ndiri kuvhura mawindo, ndiri kupa tithe because I'm blessed. Abraham akati abvisa asati akatanga blesswa. Handiti
possessor of the heavens in Melchizedek. Ndopa akatora a tenth of his possession. Ndopa after audzwa mashoko. So tithe is a response. Ndiri kuresponda. Abraham akaresponda kune zvakaitwa naMelchizedek, who was representing God. Ndobva abvisa tithe. Okay. Saka I've watched some people are not Jesus ana kutaura zvine zvetithe. Anditi Matthew 23 verse 23. Iwo wakadzidza ini kutondidarika. Ndoda kuti unyatsondinzwisisa panapa akati this is very critical. Matthew 23 verse 23. Anditi Jesus antaura panapa anoti, woe to you scribes and Pharisees, hypocrites, for you pay tithe of mint and anise and cumin, and you have neglected the weightier matters of the law, justice and mercy and faith. These you ought to have done without leaving the other undone. Yeah. I would hear. I don't remember mimi scribe nevanyori nevafarisi nekuti muri vanyengeri pamberi papanzi shi so for you pay tithe of mint, anise and cumin, munobhadhara chegumi mint, anise and cumin atinge zvinhu zvidiki munobhadhara tsombori chiyandi, but masiya zvinhu zvinenge zvinorema pamurao zvinova izvo justice ndo wedreshona rinonesa justice, mercy nyasha, faith nekutenda. Izvi zvinhu maifanira kuzviita zvinhu zvokutaura izvi ndo tithing. Maifanira kubhadhara chegumi, mufanira kusiyawo zvafanana nenyasha and faith. Saka ndandiri kunzwisa ari kuti mimi muri kunyanyofokasa on kubhadhara chegumi chete, but musina basa nekuti vamwe muri kuaita rafu here, muri kunzwira vanhu nyasha here, chegumi maifanira kuchibhadhara, asi mamusofanira kukanganwa zvimwe izvi. He is rebuking them for doing the other and omitting the other. He is saying you should have done everything. You understand? So Jesus actually exhorted, is actually arikutopembedza maFarisees kuti no munotadza pakadai so. Jesus never stopped people from paying tithe. You see, and some people vanoti ivo nekuti Jesu akauya in the New Testament, Jesus is a fulfillment of the law and it, but Jesus is not tithe. Jesus is not 10%. Zvinoreva kuti isusu anditi tiri kuti isusu kana tikati chinhu chakamiswa kuti chiitwe toda kuti pachakaitwa fulfilled ndepapi. Ndo patiri kutaura kuti we are paying tithe to the high priest who is living now. Sikazilongo ina Hebrews 7 verse 7. High priest vanenge vakamirira chegumi chavo tofana kuvapa, but kana mari yangu isiri kukwanawo ipapa rent iri kuita $100 ndine 100 ndikabvisa 10 ndakutoriwa nalandlord. Unogona nguva kuri asi pawainamata waiti Mwari mukandipa basa kandikubvisa chegumi. Because tithe is also by faith, and Mwari vanhu vachitesta obedience yako as well. You should try it and you come back with a testimony. Inobhadhara rini tithe? It depends kuti, because the tithe is a 10% of your income. It depends kuti how do you get your income. And vamwe vanoti inini kuti ndipe apostles nyake tithe yangu ndinenge ndichitongo handidi, ndoda kupa vanotambura, ndoda kupa ma-street kid, ndoda kupa nherea. Yeah, I think it depends on a matter of doctrine kuti how it is taught. Because right now we are not focusing kuti apiwa ndiani. It's a subject of the other day, both upon through ambush. The question yevanhu ndeyekuti tithe iri kubviswa here.
kana kuti haisi. hainini izvi zvahandisubvisa asi ndakutoti notanga wakutonotanga. And it is also important to know kuti no motive yekuticha kuti sei tisingabvise tithe. What is the motive? It depends. Because most of those vanhu vanenge vachiti musabvise chegumi ndoda kuti utase kuti kuma one on one vanobvisa mari, kuma partnership vanobvisa mari. Saka the sincerity, we can't judge people, but we just want to look at what the scripture says. I'm proving to you that Jesus is alive today, who is the high priest in the order of Melchizedek. And the writer of Hebrews is telling us that no, he is receiving tithe now. Jesus is admonishing the Pharisees that you are doing well in paying tithe, but you are neglecting the issues of justice, mercy, and faith. You should have done them, not leave the other. Jesus never stopped the people from paying tithe. Yeah, ladies and gentlemen, isusu vamwe tandabhelievha kuti tichabhadhira tithe totodzokera manje hai ndofunga tandaomwe ma3-4 years baba takateerera apostle TF Chiwenga tandasiyana nazvo. Ukakanganwa kubhadhira tithe unozo kana wakuchita payback unoita sei alright ndokwanisa kungotangira here nhasi kana ndikufanira kutotanga nonobhadhara kumashure sembhadhara undoita tax kana ndakaita defame. I think patinoverenga shoko raMwari is by revelation. Kune yatinoti the law of the first mention kuti kana watodzidza iko zvinezvi was also consistency handiti zvakafanana nezvinhu izvezvi zvimwe zvacho naugoni kuzvitaura in a natural way. Kune vanhu vanotoita ma-encounters naMwari vachitoudzwa kuti inobvisa chegumi handiti. Kune vamwe vakatoudzwa kuti no kambani yako inotitha as a company. Saka it's a matter yekuti wo kunzwisisa sei kuti no pesa apa you can just before God kuti no I thank God for this revelation. Next time help me, consistency breaks the resistance. Takoti no paunoramba uchita chinhu ramba uchita chinhu. But I don't think kuti it should be an issue so much because kana ukaenda kune vematare mweya wacho haubude pasina makwati. Because you realize kuti ne tombotaura ma-income ari kuwana vanhu it's not very much. Zvokuti anyone ane faith who believes have got a revelation kuti I'm blessed, I carry a blessing. I may be in this state now, but this is not where I will end. If you are faithful with the little, God will trust you with the much. And you can start now, Zigo. I can encourage you. You go to your church, to your pastor, and my receipt for the sake of accountability. And again, it's very important to take care of your pastor. The Apostle Paul commanded the Church of Corinthians that you ought to take, it's a command. Those who minister the gospel must survive from the gospel. Those who minister the holy things of the altar will survive from the altar. And it doesn't mean good as a pastor I should not work. In Ame, I've got a company, I'm an executive director. Okay. You understand? Yes, you understand? Yeah. You see? Because pani patino kakamatende. We are leading the apostle, the apostle Paul kuna Thessalonians anoti we led by example. Asinga shandi afaniri kujika anditi. But andingati nekuti ndenda kubasa kandi ndine zvandinoita, then I stop people from enjoying the blessings of the Lord. Nekuti Hans, I have commanded you, those who minister the gospel will survive from the gospel. Those who minister the holy things of the altar will survive from the altar. This is like Papa to know what to see about. Ladies and gentlemen, mawanzwa Apostle Zinyage. Both vakutara nyaya dzodona kupesera ndazobudisa mari. Thank you, Apostle, for your time, and I think we'll meet again next week. Yeah, thank you. God bless you so much. I say to Zimbabweans, no, pay your tithe. I read the word of God by revelation. Take care of the pastor who prays for you. You will also take care of your parents.
God bless you. Thank you. God bless you all. Amen.